remote iri koko. Okay, live. GCC guys, hello. Hey, GC. Okay. What do you say, guys? What do you say? What do you say? GCC. Kumbe ndakakuhosinde ndamboda kuboza ndamboda kuita live ndakataka kutoraririye chaiko chaiko kamira nditi so ndakuzachistei zviri seagnes shami loka modei star tiri kuita seiko ndofana kuita yakati seikadai usuwa. Oh my god, ndakanganwa mine ndigadzirise guys. Yes, yeah. In the kitchen. Which one is? Guys, 1 second. I'm in the kitchen because I'm in class. I'm told what new da kwa kaisa class na 11 o'clock one. Yeah. In the kitchen. 1 second. That's guy mimi madrakisha no kosi. Uyu ane class akuta amoti ne class yake iri kungomuvwa. Ingomuvwa naye. Unaona utsinya waikisa class yake na 11 kutable manje pozidi. Right. Cousin very busy guys. Vachinjirwa class yavo yaiswa na 11 p.m. Guys, can you imagine? Arikutsengodzidza na 11 p.m. dzeusiku kuno guys. Mozviona zvichiita here. Right, kandi ede vanhu vauye vatauridze kwavo. Yes, kana. Yes, zviri sei? Bobo. Wakanitukisa nevanhu kaiwewe. Ko wakatukirweiko naye Sharon? Hanzi izvoni we are so disappointed. Sharon wakakatire chii Pious achitaura zvema-SDGs. We are very disappointed. Kati kuzvipedza ndikaita sei ndiise uyu nyusha una ma-earphones here. Ndatsega ndiise chii ndiise link rekuti udzoke unyatsa kuvadzidzisa ma-SDGs acho nezve-equity and equality. I'm praying kuti vava vanyora nasisi vava varipo panapa because ndimaita ndicreate link rinei ndaanda kuti tonge itori mhosva ka tonganzi I'm very disappointed guys. Ndatoshaya kuti zvakandiomera rega tese tiunze Pious ukuninzwa. Ndiri kukunzwa. Saka ndikati no ina handizodi kutange zvonzi ndatsikirira munhu kana kuti ndarambidza Pious kutaura zvinhu zvake zvema-SDG but nezuro purpose yange iri yelive yange iri yekuti Pious aifanira kutaura how he met his wife kwete kuti aifanira kuuya achitaura zvema-SDGs and equity and equality because this is now totally different from what was supposed to take place yesterday. So kana imimi makabwekana nezuro, I'm so sorry. Saka ndauya naye ataure zvakangomirira ma-SDGs ne-equity and equality yachoni. Haisiri yange topic yanezuro, ndosaka ndaizviramba futi.
because yange zvanga zvakatosiyana zvakatosiyana by far. So taura Pious, ndinenge ndakanyarara vachiteerera ndatombonzi udzirirwei saka taura. Saka zvandazoita manje kuti zvisanetsa ndaita kuti ndiunze Kumbie because Kumbie also specialized nezvatakaita isusu zvehealth izvizvi. So ndamuti auye whatever zvauda kunzwa vachanzwa. I don't know if you're gonna mention my SDGs ASA because it's not only one my SDGs and handitozoti vanhu vangwa yes SDGs mukuziva kuti chii chinonzi SDG. So maybe you start from there kuti chii chinonzi SDGs what mangani. And maybe Zimbabwe mangani, because I think it all depends kuti Zimbabwe how many do we have, how many have we actually implemented. Saka zvimwe zvinhu maybe zvanokwanisa kubata pamusoro pazvo. Maybe ukasvika pane inoita reproductive health iyaiya unogona kumboti kundipoka stick ndotaurawo zvandoziva about that because ndakaita research about that. So asinageti vachitadza kuverenga ma-SDGs hopefully vanozviteera. Ndatovaudza ndikati I hope you guys manga muchava kuti I'm very disappointed, hey we wanted to, I hope to see you. Asi ndavaona ndiri kutarisira kuti macomments avo anga aripo zvakare kuratidza kuti takavacreatira the special thing because handidi mamessages vanhu vanoita kunondinyaya kuti hey ari kurambidzira vanhu kutaura zvinhu zvavada kutaura. Musiye topic yanezuro yange rekuti how I met my wife ndo yanga iri topic. SDGs hamunyatsomaziva ma-SDG. Unoita 1 year uchistarta SDG. First taura ndiri kunza Kumbie kuti aicha achikusapota as well kana kuti hamene zvachata Kumbie ndakuisa inonzi chii, ndakuisa Kumbie apa mhino kana ari kuzvinzwa because Kumbie anokwanisa kunge achikubatsira achienderera. Yes, so now see we are public healthicists. First wakafocusa nechii? Ini ndakafocusa ne-women reproductive health system. Iwe wakafocusa nechii? Ndakafocusa ne-gender equality. Ko iwewo Kumbie? I've been a bit all over the place, but I've also done a bit of reproductive health, and yeah, but it's mostly reproductive health and also issues to do with migrant health. And, wow, all right. So Pipiro, tangai kutaura Pipiro, chingota tichikunzwawo chichikubhombadhai kana pane zvimwe zvatinenge zvatakanga mwataurai takanyarara tichiwa. Alright. Nyaya yema-SDGs sei ndanyanya kufocus on the issues of gender inequality and stuff because makuriro atakaita tiri kwandaidzidza kuchikomba kwazinatsa uko pane imwe organization yao yakangoti motivateawo yakauya kuchikoro kwedu yaita zve-Girl Child Network yaitungamirwa nevainzi Muzvare Betty Makoni. Ndo vaiwanzouya kuchikoro kwataive vachitaura maproblems aisangana nevanhukadzi especially nevanasikana mukukura kwavo, especially kana vaanherera and stuff. Saka ndo zvinhu zvakazongoitawo kuti toda kunzwisisa kuti zvii zvinonyanyosangana nevanhukadzi. Zvadaro tadzokera kuma-SDGs edu. Aya ma-SDGs akasucceeda ainzi ma-MDGs or Millennium Development Goals dzakatangwa idzo dzakaadoptwa muna year 2000 dzichizofanira kuzopera muna 2015. Then from 2015 kusvika 2030 tinenge tine ari kunzi ma-Sustainable Development Goals. Ma-Millennium Development Goals kana kuti ma-MDGs anga ari 8 chete, but ma-Sustainable Development Goals tine 17. There are some, it's more like a continuation yema MDGs, but zvinoitika ndezvokuti there could be some differences dziripo. One yekutoti in terms of number taane 17 if taimbone 8. Two, ma-MDGs anyanyoda kufocusa zviya zvekuti the rich countries should be funding the poor countries, but pama-SDGs tiri kuti munhu wese should participate in your capacity, whether you are a developing nation or you are a developed nation kudara. Ndo mamwe ma-differences aripo. Plus ma-SDGs I find them to be more comprehensive in terms of kuti pama-targets.
and in terms of indicators measure progress, because each SDG in targets ayo yobva yaita indicators acho ekuzomeasure progress, unlike MDGs anga aine ngori about 21 targets ne 63 indicators dzingori pulled together, but ma development goals acho akasiyana in their approach, but vakabva vangoisa kunge same targets, kuunganidza targets pamwe chete. So ndo mamwe misiyano iripo. The other thing ndezvekuti MDGs akaitwa more like inonzi ndingangoti UN experts, saka vakangogara pasi kwavari ikoko vakabva vaita come up with the MDGs. However, SDGs now, Sustainable Development Goals, they are more encompassing. Vakatora vanhu from different backgrounds, even civil society organizations participate in coming up with the SDGs. Private sector, public sectors and stuff, heads of states zvingodaro. Saka ndingati it's more representative. SDGs are more representative. Challenges ane SDGs ndezvekuti one of the challenges ndezvekuti ukazocalculate cost yacho yekuzoimplementa even one SDG, they are very expensive kuzoimplement. That could be one of the challenges. Amene kumbi pamwe achazoedhawo mamwe kana anawo mamwe machallenges pane andakaona. So tichidzokera kunyaya dzegender equality, pane SDG number 5, I think ndo inotaura nezvegender inequality. Then koita SDG number 10 inongotaura nezve reducing inequality. I think apa inenge yangotaura within and between states at a national level or international level. So tiri pagender inequality ipapo pane 2 terms inini pachangu sezvandakambotaura nezuro dzaitombondi-confuse equality versus equity. Ndo pandakazopa muenzaniso wokuti equality ndezvekuti pamwe tine 10 oranges tine 5 children, tikada kuti tiri kudistributa equally tinenge tichipa mwana umwe neumwe 2 maorange. Asi kana taakuzotaura in terms of equity, taakutanga tazoenda kutsvaga background yemwana umwe neumwe. Tinogona kuona kuti mumwe mwana ane kwashi, mumwe mwana ane mamwe mahealth defects aanawo ekuti anogona kuda more oranges than mwana ane vari health kudhara. Saka I find out kuti tichinosvika paequality tinofanira kungori pamwe tapa mumwe mwana 3 maorange, mumwe tamupa 1. Saka ndo example yandaipa. Kana kuti tinogona kupa example yekuti equality inogona kuti toti tiri kuda kutravela kuenda kuHarare, but mumwe ari kune imwe location, mumwe ari kune imwe location. Toti mumwe ari kuBulawayo, it's 400 kilometers kusvika muHarare. Mumwe ari kuMuzarabani, it's 400 kilometers kusvika muHarare. Tikapa vanhu nguva imwe chete yekusvikirana muHarare, vanogona kutadza kusvikirana nguva imwe chete. Nemhaka yekuti ari kuMuzarabani kune marodzi ekuMuzarabani anogona kusamutendera kusvika nguva yatakatarisirwa kuti asvike. Saka zvatinenge taakuita manje ndezvekuti taakuona kuti ari kubva kuBulawayo ari kuzofamba netara nehighway, ari kubva kuMuzarabani anenge achifamba mumagorogodo. Pamwe tingapi ari kuBulawayo kaHonda Fit anokwanisa kungosvika netime, but tikapawe ari konhingirikini kuMuzarabani kaHonda Fit haakwanisi kusvika netime. Tinenge taakumutsvagirawo kana kuti an all-terrain vehicle, which means probably we are putting more resources towards those that are disadvantaged kudhara in the community or in the society, kuti vazosvika vese paequality. So ndo mazisiro andakazozviita. But takanyanyotarisa madzimai, chii chinganyanyokonzera zvinhu zveequality, it's my historical disadvantages zvine chekuita nepatriarchism nechi zvekuti vanga vasina simba musociety, even simba rekuita madecisions ane chekuita nehealth yavo kana kuti zvimwe zvinhu zvakangodaro. Saka ipapa ndichapinza temu rinonzi multiple marginality kana kuti phrase inonzi multiple marginality. Zviri kureva izvo kuti
multiple marginality inowanzoshanda ne3 factors dzakaita sekuti race, gender neclass, kana kuti race, sex and class. Saka chii chinenge chichiitika pamultiple marginality ndechekuti mafactors aya ari 3 or more ari kuinteracta kuti aise munhu agara ari padisadvantage kudhara ete more disadvantage. Let's say for instance tine munhu ari off air, let me use this but that's not my subscription, a wrong race, they find themselves in a wrong race, and at the same time that is enough for you to be marginalized, for you not to get access to certain things. But waita mukadzi on top of that, tinoziva kuti vakadzi are not given equal opportunities. You are black and probably you are a woman at the same time. At the same time, wapinda muklasi yekuti pamwe you are kune vanhu vanowana poor and rich and stuff, wapinda muklasi yekuti you are poor. So those 3 factors now, they are leaving you worse off as compared to someone who is maybe like white at the same time, but she's a woman. There's a difference between someone who is black and she's a woman. Saka scholars anotaura anoti these effects the multiple marginality, it's not simply additive, but it's also multiplicative. Kana tichiti simple kuti kana race yanga ichakudzosera mumashure mekuwana mukana ne5 steps, class ichakudzosera ne5 steps, then gender yako ichakudzosera mumashure ne5 steps. Tikati additive tinenge takureva kuti tikati unogona kuti you are of a black race, tati wadzoserwa mumashure ne5 steps, then you are a woman wadzoserwa mumashure ne5 steps, then you are of a low socio-economic class wadzoserwa mumashure ne5 steps. Saka unenge wadzoserwa mumashure ne15 steps. However, but kana takuti zviri multiplicative, tiri kutoti you are of a black race probably for argument's sake, but at the same time mukadzi, it's it can be times 5, because unogona we are a black race, but pane mamwe factors that race inogona kukuita kuti usawane mamwe privilege akafana nekuti your access to education and your access to other things zvinogona kudiwa musociety kuti uve usvike pane vamwe. Saka tichiri ipapo pane rimwe temu zvarakada kufanana ne-multiple marginality rinonzi intersectionality. Intersectionality tiri kuti Mina Pious, wait a second. Vari kuti lost, it's okay. Rambai muri ku lost zone ikokoko. This life itaiitira pane vanhu vapongwa vachipopota kuti wakarambidzire Pious kuti aite ataura zvema equality equity. Skagati aiwa zvinetsi, chegati vaunze kuti chii kuti Pious vatsanangure. Saka don't worry, varipo vataitira iyo life kuti vanyatsa kuhwa kuti Pious vachasei vatsanangura. Tiri ku after this one tiri kudzoka zvakare neyedu imwe yacho iya yekuti would you date a single parent, iri kuya after this one. This one is a make up way over wechi yekuti hanzi wakarambidzire Pious kutaura zve-equality equity and SDGs. Saka ndozviri kutaurwa naPious. Saka don't worry zvenyu, because taramba vanhu vanozofamba vachitaurisa kuti hanzi anorambidza vanhu kutaura. Ndo zvandauyira naPious naButi Kumbi kuti vataure. Continue, Pious. Confuse them. Because I'm listening. Yeah, but takutopedza zvedu pane zvandoda kutaura. I think kumbobva apinda. Saka intersectionality ndeyekungoti mafactors atambotaura akafanana narace, gender, chichi ndeyekuti anenge achiinteracta zvakafanana nekuti tinogona kuti mukadzi asvika pakambani pasiri kutorwa kana kuti panogona kudiscriminatwa against black women,
but at the same time hatigoni kuti iresi yake yamuita kuti adiscriminate because probably patori employed nemablack men aripo, varume vechitema varipo, but vakadzi vechitema vari kutorwa, but pamwe uchiona vakadzi vechirungu vari kutorwa. Saka hatigonizve kuti igender because pane vakadzi vechirungu varipo, hatizogonizve kuti it's totally race because pane varume vechitema varipo. Saka inenge yakunzi that is partly race, partly gender, yaita kuti munhu adiscriminatwe mukuwana maopportunities anogona kunge achiwanikwa nevamwe mamembers in the society. Saka zvingagadziriswe sei? Ndo panozopinda matems aya akaita sana gender programming, kutiwo zvamuri kuita, are you being sensitive to the issues of gender and zviri kusanganiswa nazvo, matambudziko akusanganikwa nawo nemadzimai. So mapolicies enyu, even mahiring, recruitment policies enyu ari sensitive here pazvinhu izvozvo, uye kuti even pamunenge muri pabasa ipapo muri kuonawo here kuti madzimai anogona kusangana nemamwe maproblems akafanana nekuti vanogona kudaenda kumaternity leave kana kugona kuda kudi zvisingaitwi nevarume. Muri kuzviaccommodatewo sei mukupa ma-off days, mukupa zvimwe zvinhu zvakadaro? Ndo panenge pachipinda nyaya dzegender programming and ana gender mainstreaming. Then kune term rimwe rinonzi gender parity, ndo rekungoreva kuti tiri kuda kuedza kuti number of people vari tichitaura in terms of education, vakadzi vari enrolled kueducation kana kuti vane access to education versus varume vane access to education. So kana zviri equal, number yedu inenge iri 1, asi kana zvisiri equal tinogona kuona kuti kana iri below 1 tiri kureva kuti gender parity yacho iri kufavor varume in terms of access to education. Kana iri above 1 it means kuti iri kufavor vakadzi in terms of access to education is against varume. So kana the closer we get to 1, the likelihood yekuti tinenge tava kuda kusvika pakuva pagender parity. Yeah, I think that's it. Poita just like on the last statement yekungotiwo tinogona kupa pana chitaura zvenyaya zvegender programming, tinogona kuzvipa tichitora kana kuti nyaya dzekumaprisons. We know kuti maprisons and correctional facilities akadesignwa achishandisa a male and a male centered approach because vaifungidzwa kuti vapari vemhosva kunyanya varume. Saka but izvi zviri kuona kuti vakadzi vazhinji are being incarcerated, but vachipinda mumajeri kudaro, system neprogram dziriko dzinonyanyova centered kuvarume, which means panenge pakufanirawo kuitwa magender sensitive programs ekuratidza kuti aiwa taane female inmates munomu vanogona kunge vaine maneeds akasiyana nevarume. So on that note, hatisi kuti equality means sameness. Equality is not sameness, but ingori approach inoita kuti ma-resources adistributwa zviri equal, but at the same time tichiva sensitive ku different diversity yevanhu and different needs dzevanhu. Saka yeah, ndogumira pano. Saka wazvinzore kuti chinonzi gender parity. Wakati muda kuita equality ka. But pasa no mavoko even ise dzake ndo zvadzinenge dzakaita. Ndofunga vanhu parity inongoreva access to education tikombe access to education male versus females mostly. Kumbi taura chinzi. Tinotenda mukoma Pious, nhasi maita kuti tuve nechimwe chirongwa chisina kujairika asi hazvina zvokuipa. Tinongotaurawo, ndinotenda nekubata kwamaita ndima. Pamanga muchitaura ndanga ndichingoda kunzwisa kuti vamwe vari mucomment section vanofunge chii. Vamwe varasika muchangotanga havanotonge vanzwisa kuti ma-Sustainable Development Goals acho chii, vamwewo vazosvikawo mapakati, asi zvisinei hazvo ini ndinotenda kuti manyasobata nemazvo chaizvo chaizvo.
asi maybe mukungodzokorora zvishoma. Kana tichitarisa tinoti ma-sustainable development goals kune vanga vatisiya kana vasarira kumashure, vatungamiri venyika vepasi rose. I think pakanga pane nyika hausi pamute shiro. Hausi pamute. Inini? Hausi pamute. Tiri kukunzwa. Saka ndachitaura kuti vatungamiri I think about 195 nyika dzakaungana, ende zvanga zvitaurwa namukoma Pious kuti chakasiyana pakati pema-Sustainable Development Goals ne akange aripo pasati pava nema-Sustainable Development Goals atinoti ma-Millennium Development Goals ndechekuti vakange vari all inclusive, havana kungounza chete vagari veko ku-United Nations, vakaunza vatungamiri venyika, vakaunza ma-practitioners mune zvakasiyana-siyana, ma-researcher, ma-non-governmental organizations, vakauya neatinoti ma-Sustainable Development Goals. Saka ini kana ndakazvitarisa ma-Sustainable Development Goals pane kuvandudza, kusimudzira. So kunonzi pasi hapana kuenzana, kune vamwe vari kumusoro, kune vamwe vari pasi, ameno kana zvirizvo. Saka ma-Sustainable Development Goals aripo pakuvandudza nekudzora kusiyana kwatakaita. Kune vamwe vane mari, kune vamwe vasina, kune vamwe vane utano, kune vamwe vasina. Kune vamwe vatone ma-high risk ekufa kana sitakuuya ku-health ukuku. Saka inini mukoma Pious, inini handina kuita ose ari ma-Sustainable Development Goals ose, ndakangoaita zvichienderana nekwandinoshandira ndiri. Saka maybe ndikangoti ndingopfurawo nepo. So ndichangotaura sezvamambotaura zveshe kuti pane about 17 Sustainable Development Goals, and inini ndinowanzoshanda ne-Sustainable Development Goal number 3 rinotaura kuti tinofanira kuensure healthy lives and promote well-being for all ages. Ndo zvinotaura Sustainable Development. So equality ne-equity zvacho zviripo ipapa, kupiwa kweutano, kupiwa kwema-resources, kuwanikwa kwema-resources muutano, hakuna kuenzana. Mukadzi akabata pamuviri ari kuno kuAfrica, riski yake yekusasununguka zvakanaka yakawandisa pane mumwe munhu ari mhiri kwemakungwa. Saka even kuutano ma-inequalities aripo. Saka inini kana ndakatarisa nyaya dze-inequality ne-equity munyaya dzeutano, ndinoona kunge maybe tisingati vatungamiri vedu, but ndinoona kunge ma-Sustainable Development Goals edu chero zvazvo achikavha zvinhu zvakawanda, atinoti ari overarching and all that, ndinoona kunge akaropodza kana kuti akangotaurawo zvawo, but we are not really, there is no equity, there is no plan. And kana tichizopindawo, because ndinozonyanyotarisa health, takatarisa vanhu vanofamba, ma-migrants, tinoona even munguva yatiri ino kuti vazhinji vedu akaita sana Shero, kana pachinzi pane equity, because kutofamba ari mudzimai so, kana kungofamba kubuda munyika, it exposes you to some vulnerabilities. Saka kana usiri munyika mako, already you are a vulnerable population, kana usiri panzvimbo yaunogara. Asi muri kuona zvese zvirwere zvakauya pasi pana zvakauya pasina kunge pakanyatsogadziriswa, kuti saka pakaitika emergency situation yakaita sei, uyu anga atenga tiketi rake rekuenda kumba, achafamba zvakanaka here, achaita sei, ugari hwake hwakaita sei.
Saka ndinoona kunge panongotaura kunzi tinofanira kunge tasvika goal yakati but pasina kunyatsotariswa kuti tinosvika here chaizvo tiri tese. Kana takanzi toda kurijusa kufa kwemadzimai kana vachibereka, toda kuti tisvike 71 but hatitarisise manje kuzonyatsoona kuti idzo nyika dzedu dzekuno kuAfrica dziri kunyatsotedzerawo here, dziri kunyatsofollowa kuti tisvike. Saka ndinoona kunge nyaya yeequality neequity iri kunyanyoshanda maybe kune venyika dzakatobudirira. Kunoko tinozosara tozobatira taakungoita chigamira padenga, but tikangosangana nerimwe dambudziko tinobva tatokanganwa magoals edu iyaya, totombokanganwa handiti taakutombodhika nesituation. So we cannot really address equity and equality nekuda kwekuti tine zvimwe zvinhu zvakatotiwandira zvinotinetsa nyangwe zvedu tichida. Ameno kuti ndine zvimwe here zvandingataura, even kuti toda kupedza nzara pasi rose inyaya yeequality neequity ka, but kuti uzonyatsonzwisa kuti nzara yacho inopedzwa sei takatarisana neugari hwedu hwekuno, unotonyatsoona kuti tichiri kure. Saka ndo mafungira ndinongoita. Ndambonyora paiswa comment na paiswa this ningirikini poster na share, ndosaka azoti uye mutaure ndimunoda zvekutaura. Ndakati hapana chiri sustainable about sustainable development goals. Ndo yanga iri argument yangu kuti ndinongoona sekungoti tichangodzokera zvekare muna 2030 because magoals aya akanzi we must leave no one behind, but so many of us are lagging behind. Madzimai edu, mayouth edu ne mamwe ma-vulnerable population group vane saka ndinoona kunge ma-sustainable development goals tichiri zvedu kure. Ndo maonero andinoita mukoma Pious. Even panyaya yeutano, nyaya dzemental health kuno kuAfrica tinotaura hedu kuti equality equity, but hatisati taakutonzwisisa kunyatsoziva kutoti kana iri depression inotodawo kuti saka ndo dzimwe nyaya dzatinoswera tichitarisa kuti kana taakuti leave no one behind, let's achieve equality in terms of mental health. Tinozvisika sei tisingatobhilieve nyaya dzemental health tisati taakusvika ipapa pokuti munhu akaita mental health unonzi wakanyanyouna wakanyanyoneta iwe simba semurume, simba semukadzi, saka hatizvinzwisise izvozvo izvizvi. Ndosaka tichingozoti aiwa tinongotenda nevatungamiri vakagara pasi vakaita izvozvo, asi tichiri kure kuti tisvike ikoko. Ndo maonero angu. Right, thank you. But thinking pama SDGs enyamata zvachaita pakungoconcluda ndokata live inoi handizoziva kuti manga mamameshena here because apa mamuchingotiudza mavhoko enyu, but in summary zvangu rega ndingomeshena kuti ndeapi ari kurehwa kuno vasingazivi. Number 1 inoti no poverty by 2030 nyika dzese. Ndo yanga chinzi nakumbi hazvife zvakaitika izvozvo, no poverty. Number 2 zero hunger kunyika dzese. So number 3 good health and well-being. Number 4 quality education. 5 gender equality. 6 clean water and sanitation. Zvezvo zvinhu zvokuti by 2030 togona kusvika tisina. Then affordable and clean energy, hatitori namagetsi, togara takaenderwa nemagetsi, so zvinhu zvokuti nyangwe 2050 tosvika tisina. Decent work and economic growth, this one is very impossible for us, especially tese tinenge tichitizawo munyika tichitsvage kunoku because hakuna mabasa. Then industry innovation and infrastructure, this one is maybe 2060 ndo patinenge taita sei takwanisa maybe kutombovakawo chimwe 1 pamwe. Then reduce the inequalities. Inequalities will always be there, especially in African countries. Sustainable cities and communities, the green vegetation and what zvezvo, that's impossible. Tinenge tichingotema ma-African countries, we are good at that. Tinozhanda zvinhu zvese tosiya tisina nekuti angovaka masky rocket edu. Ndinenge ndiri lecturer. Tatoku number 12 responsible consumption and production. Handizivi but pane kutasa kutoti nhau dzemvura, minerals what ikoko uku kundoko vanhu vane mari uku.
climate action kuti zvoni climate yedu iri conducive yekoti haisi conducive. Iyi climate inonetsa because of pollution zvakawanda, water pollution zvose, mararama masuhwewe tinenge tichigarisana nawo, even ikadhuzhuka vanozouya kana after a month kuti vave vaita se vagadzirise. Saka it's a no 2080 toenda kunani, kuna life below water. Handizive kuonekwa kuti hazvehove ndofunga kuti dziri kukwanisa kurambawo zvakanaka here kana kuti munenge muchingona kukanda zvinhu zvenyu dzofa dzisina ikira mukati momomo mehove. Ndini lecturer wepublic health. Number 15. Life on land. Apa life on land vanenge vachitaura zvekuti chi mhuka, nzou, zvese zvipembere nemazebra chichi munofanira regai kundouraya muchitoda inonzi chi nyanga dzezhou kana dzezvipembenene, right? Ndo iri kurehwa iyo life on land yemhuka idzi. Peace, justice and strong institution. Let me skip that on purposely. Munozva zvinoreva imi. Number 17. Partnership for the goals. Muri kupatna here nevanhu vakasiyana-siyana nenyika dzakasiyana-siyana kuti chi munge muchitose muchikwanisa kuramba muchiendera mberi nekudevelopa nyika 2090. Saka ndo magoals acho esaya. Done. Share. Right. Guys, anything to say? Mkoma Pious, nyema Sustainable Development Goals haisi lesson yezuva 1, ilesson yegore. Saka mangoita introduction. Saka tozvitenda izvozvo. Vanashera vadi zvechikora. Ndotonyangadzwa inini ndakaita 2 years ndichistarta chinhu chandisina mboshandisa. Zvotondinyangadza. Kandi edekera zvonyangadza ini mhuka yacho ndichaiwa nepia ndonoti yei rarama palendi. Iwe shero ndichikuziva 2 years ndijobhekere. Guys, hapana chiri kushanda kwandiri pa7 idzodzo ndichangosvika pakungoinda muguva pasina chashanda kana 1. Saka why telling myself? Ndakuita zvemusic Sustainable Development Goals asi kushanda. Ndiselingi nongo eda 1 or 2 people guys yakona kuzorebesa toda kuenda kune imwe topic. Ndangoti ndikuikere hani zvekera ini. Maybe pamwe ndakaenda ku department isiri, I don't know. Shukwadi achandi influence ndiani achiti uyadzidzisa ma SDG. Ndiani? Tell me the truth, guys. Who is going to employ me to come and teach people my SDG? I'm not saying zvakaipa, but I'm just asking. Do you think kuti isusu changobva kuyuni zvotonzi uyaudzise ushande kuma SDGs? Zvoite. Iwe uri kutoita ma SDGs panapa pa mental health. Uri kutobatsira health yevanhu munguva yakarorina. Uri kutoita ma SDGs. Saka iri kushanda. Really? Unondisimbisa. Ndakao. Ndaisa link handiti? Handina iri kuisa link. Iro link iri. Hadzina gate ndoda kumuona munhu anopinda muinbox. Yo get and in Chongwe get to musadero zvene. Kune chando ndakandi mclass yema SDGs. Uyo Tabangi Klo uyo anga achiti andamudisappointa ndauya nelesson yenyu. Based on what they achieve as nyika. Yes, very true. Sibongi inkosi kuta chokwadi. Paya sisimudza musoro wako kudai uso hatisi kuzokuona manje patese apa. Ndaisa link guys. So yeah. And sometimes you have to be where you appreciate it. Andichatombotsvagekera ini shamwari. Andichatombotsvagekera. Ndakutotanga kutorochengeta huku dzangu.
Sustainable Development. Ndinotaura muclass every day nadzo kuti we are doing zviri nani ndati zvemaSDGs zviri nani pane kudzidza zvehwiza kuti thorax abdomen hwiza kunzi antena vamwe vachidza antena aiwa guys hakuna kana saka you guys nekuda kwekuti SDG muchaona topic yatikuinda muchibhoxi mune makazara guys ndakuinda guys chotanga imwe live yechi2 hamuna munhu muchibhokisi umu it's only us this is SDG ka kana ghost amuna aiwa zvakaipa amuna kana ghost kana vakuzonyora in future ka vanonyorawo vakangoda kuti ataka vachiti munodzasina basa yakutoti endai paepisode yakati muchaona vanhu vaidzidziswa zvemaSDGs vanhu vakati hatizvidi indirectly in silence hangatipindi iyo limeandiseke chituka lingi iro excuse me link iro tara anambokwana nanza taripinda muboxi hanzi FDG hasi mabarangisha ka guys hakuna ari kuenda kuindonotanga imwe live hangu inozara vanhu mubhokisi hanzi nzira yekudenga inoendwa nevanhu vashoma achenda live shema guys bye yapere vanhu varamba mine ndinoita hangu inopinda vanhu mubhokisi because next time munhu anokomplaina ka ndomuudza iye ari apa vanhu votangoita discussion yopera toita hadi ma11 because hatichadi zvokunzi tisapoinda vanhu hanzi narose bimira ndiri kumbospraya perfume kuti ndipinde box taritari shamwari tarauya Hello. Uri sei tari? Ndiripo wangu. Kuri sei? Koma jamari aripo enda matanga tunaita SDG kai. Inda kuta SDG kudiwo mapedza ku SDG yamadhamere koko. Aiyoka ina ndinamvira ndaita upenyu hwangu hwese saka ndoda kutoidzidzawo ipapo. Eka. Ndautoidzidzawo. Tauraitiwe. Asizoti inoitwa nezve chimbotanga chimbotudza ndapinda ndanonoka ndapinda iri pakati. Inoitwa nezve equality and equity. Equality and equity. All right. But manje nyaya mutaura ndemabhuku chete paground chaipa hazvishande zvisezvi. Nekuti vamwe mane macertificate madegree nemadiploma ka izvozvi but ukaenda pa chimbobvisa mwana 2 seconds imbobvisa mwana pakamera. All right. Taiti zvese hazvishande macertificate tinge tinawo atinge chida hope tetinawo hope macertificate but zvepaground chaizvo zvinodzwa kunzi hashamarisa macertificate angotore for sure saka hazvishande zvi ende nyika dzese dzatiri kurarama tirika kunotoshanda munhu vane zvikoro zvisezvi havanotoenda kuendeswa kuroko angoda kungoita chikoro unotonzwa kuti unoda kungwadza vanhu saka zvese maequality zvese hazinonetsa kushanda izvi saka tongofanira kudzidza kwatakaita zvehwiza zvezvi takadzidzidza but paground hazvipo saka apa ngorodzana pfungwa chete nengodzidzisana ngopanana ruzivo then kana takuenda ground cheko hazvishandi saka uchiona vanhu vese vasina kupinda mumabhokisi umu vari kuzoona kuti vamwe vanenge vachiziva pamwe vamwe vakatobva vazvisiyira munzira nekuda kuti akaona kuti zviri kushanda paground chaipo hazvishandi ndozvavatiza mubhokisi
tasvika 150 tasvika 150 nema-SDG nema-SDG bhabhai ndakuinda ndakuta kuti ngandipinde mune imwe live yechituka iyi ndo iri kuzara vanhu nemuboxi bhabhai all right all right